Ndainge mbori guma mukoma asi iko zvinozvi ndava mufundisi. Mamuka sei muri yeZimbabwe? Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tatsuka zvekare nawo maSecrets nemaConfessions. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsuka takakubatirai. Hanzi makadi yenyu mukoma, please post my story makavigwa chitupa changu. Inini ndiri murume uye zvekare ndine makore 41 years ekuberekwa. I am a pastor muno muHarare. Ndine mukadzi wangu nevana vangu vaviri. Titori netwumabusinesses twedu. Vanhu vanondiremekedza kwazvo. Mabusinesses awa ndakamatanga kuburikidza nemari dzandainge ndichibira vanhu pandainge ndiri guma ndichibatisa amai vangu mari. Saka amai ndivo vainge vachirana mabusinesses angu muHarare. Vakazosvika pakushayika. Mukadzi wangu pandakazosangana neni akasangana neni ndainge ndatendeuka, but ndaipota ndichidzokera kuBeitbridge once each and every month. Kunyange ipapo pandainge ndava kuBible school ndaitopota ndichitomboenda kuBeitbridge, totoenda kusango nevamwe vangu tairepa uye zvekare taiuraya vanhu. Saka ndiri kuvhiringidzwa nemhepo dzevanhu avo vandakauraya. Vanhu vanondiona vanongofungidzira kuti ndiri munhu akachena akaremekedzeka, asi chokwadi chiri mumwoyo mangu handisi munhu akachena. Ndiri kunyora nyaya iyi ndekuti handina rugare. Ndinonzwa Mweya Mutsvene achiti kwandiri, unofanira kuti unge uchireurura, uudze hama dzako, ufambire hama dzevawakauraya, hama dzevawakarepa. Ndakaberekerwawo mumasvingo, takakurirawo mumhuri yaishaya kwazvo. Baba vangu vainge vachishanda asi vainge vachiwana mari shoma. Mai vangu vaitawo zvekutengesa kuti tinge tichikwanisa kubatsirikana. Ndakakura ndichiziva kunonzi kushaya, ndichiziva inonzi nhamo. When I was a teenager, ndainge ndichida kuti ndinge ndichizoendawo kuJoni sevamwe. Ndaiona vamwe vemuvillage medu vaiti vakaenda Joni vaidzoka vaine mari vachivaka. Vamwe ndo vaizotosiya basa vatotenga zvimotikari, asi isu tainge tingoriwo varombo. Saka ndakazosimuka ainge muri mugore ra2008 ndikabva kumusha kumasvingo ndichiti ndava kuenda kuJoni, asi sezvo ndainge ndisina mari, ndisina kana plan, ndakangoti mwedzi munditungamirire, ndichasvika ndichawana plan. Saka ndava muBeitbridge ndipo pandakazosangana nevamwe vakomana avo vaiita zvekuyambutsa vanhu zvisiri pamutemo. Vaiziva nzira dzose, maroots ekupinda nekubuda, loopholes uye nenzira dzekubira vanhu. Saka vakandifarira because ndainge ndakagwinya ndiri chigwindiri. Pakutanga ndakange ndichingofambawo navo, vakangoti tinoda munhu akasimba sewe uyo anozotibatsira pakuyambutsa vanhu. Saka mazuva ekutanga havana kuda kundizivisa kuti idzo dzainge dziri mbavha vari maguma. Ndakatoona sekunge ndainge ndichitoshanda basa rakanaka ndiri munyika mangu, ndichingobatsirana navo vakomana vaya, toyambutsa vanhu tobva tatopiwa mari dzedu. Asi nekufamba kwenguva vakatanga kundidzidzisa umbavha, kutorera vanhu usiku, kurova vanhu mumabhawa. Vakati ndo maitiro avainge vachiita mari, sezvo varume ava vainge vari vanhu vaitova nezvimotikari zvavo zvaitakura vanhu futi zvichienda kunana Dite uko. Ndakasarudza kuita zvisina kunaka, ndikatanga kubatsira kuba ende taiti tikaratidza vanhu nzira taivaperekedza, asi tiri munzira kudaro taibva tachizongovapandukira. Kana paine vakadzi vanenge vakanaka, taibva tachizotora mukadzi iyeye tobva tasara naye, taikwanisa kugara naye kana kwe1 week tichimurepa tiri musango tichigara naye, ende taimurepa tisina kana kumbopfeka makondomu. Taizoti kana taguta naye ndipo pataibva tachizomusiya.
handisi munhu wekuti kana ndikaona mukadzi ndinganzwa kuda kumurepa, but ipapo tainge takagarwa kupfekwa nedzimwe mhepo yandisingakwanisi kana kurondedzera kuti inge iri mhepo yakaita sei. Ndaitoti paya patinenge tichitsvaka vanhu muBeitbridge kana tikatosangana nemurume anenge aine mukadzi wake akanaka, ndaitotanga kutomuchiva tichitofamba tava musango tobva tachizopanduka, ende vamwe vakadzi I think vaikwanisa kana kuzobatira pamuviri kwavakaenda ikoko, asi taizotovaperekedza tofamba navo tozonovasiya tava kuda kunopinda mumesina, kurova vanhu tichirova, kubaya nemapanga, vamwe tichivanyudza mumvura muna Limpopo. Zvino taiti kana tapanduka kudaro tavatorera mari, then taibva tachizodzokera zvedu kuBeitbridge tobva tanonwa doro. Mari yatainge tichiwana pazuva yainge iri mari yainge yakawanda, asi pandaiti ndikadzokera kumusha kumasvingo, amai vangu ndaibva ndavapa mari. Ndakasvika pakuzotanga bhizinesi muHarare, ndikati mhuri inge ichibva mumasvingo ndikatanga kuvarojera muHarare, vainge vava kutogara muHarare vava kundishandira inini, kunyange tainge tichiita zvemahure muBeitbridge, but nekuda kwekuti amai vangu vaindiratidza gwara, ndainge ndakavanyepera kuti ndiri kushandira umwe mudhara anondibhadhara, tinongoita zvekungoyambutsa vanhu. Vainge vasingatozvizivi kuti mwana wavo rainge riri guma-guma. Nerimwe zuva takabata umwe mukomana wechidiki ainge ari kuma20 years, ainge aine bhegi rake but aine mari shoma iyo yaakati ainge aunganidza kuti ange achikwanisawo kuwana vanhu vanomuyambutsa kuenda kuSouth Africa. Saka takati tichimurova, mukomana uyu akabva anorohwa nebhemba pashaya apa, akakuvara zvakaipisisa. Takabva tamukanda mumvura, taona kuti ainge akuvara zvakaipa, asi akazofira mumvura. Ndiye umwe wevamwe avo vandinogara ndichiona. Mushure mekunge taita zvinhu izvozvo, ndakanzwa for the first time hana yangu ichirova zvakanyanyisa. Ndikati izvi hazvina kunaka zvekuramba tichiita zvakadai. Ndakabva ndachizosarudza kuti ndinge ndichisiya zvatainge tichiita. Saka ndakati ndasiya ndokubva tachizotanga kuita tumwe tumabhizinesi muBeitbridge, but zvainge zvisisina kufanana nemari dzatainge tichiwana apo pataita zvekuguma-guma. Ndikabva muBeitbridge ndikadzoka zvangu kuHarare. By then ndainge ndatova kuBible school, asi ndaiti kana zvinhu zvikaoma sembavha ndaidzokera kuBeitbridge ndonotanga kuita mabasa angu. Ndaingonolinka nevamwe vangu vainge vagara vari muBeitbridge. Ndakasiya upenyu ihwohwo zvishoma nezvishoma nekuti ndainge ndava kunzwa guilt zvakanyanyisa, uye zvekare ndainge ndava kurota hope dzinotyisa. By 2012 ndainge ndatova muchechi, saka ndakazova epastor ndikapinda muministry yeimwe chechi iyi munoiziva, handingatauri zita rayo. Saka ndava mufundisi kudaro, ndakasvikawo pakuzorora mudzimai wangu asina kana chaanotomboziva. Nhasi ndine mukadzi nevana, chechi yandinotungamirira itori chechi yakatokura, uye vanhu vanondiona semunhu atori nemari dzake, akaziva Mwari kudhara, asi mwoyo wangu unohodzwa nemakonye ezvandakaita. Dzimwe nguva ndinorota vanhu vose avo vataikuvadza tichirepa. Ndinoona mukadzi umwe uyo watakarepa akabereka mwana wake kumusana, mwana iyeye achichema zvisingaite. Ndinoona zvekare mukomana uyo akakuvadzwa shaya, tikazongomukanda muna Limpopo. Ndinozvibvunza kuti upenyu hwevamwe avo vatakarepa hwakazofamba sei mushure mekunge tavarepa, handizivi. Ndinonzwa kuda kureurura, but ndinotya kuti kana ndikataura pajekerere ndinokwanisa kuzosungwa. Ndiri munhu ane past yakasviba, asi ndiri kurarama sekunge ndiri munhu asina kumbogara akakanganisira kana ani zvake. Mukoma, ndinoda kubvunza kuti ndoita sei? Ndozivisa vanhu here vanondiziva zvandakaita?
kana kuti ndichengete zvakavanzika ndichingonamata kuti ndinge ndichiregererwa. Ndiri kutya kuti kana chokwadi chikabuda ndinokwanisa kusungwa ndikasazova nerespect, asi panguva imwe chete mweya mutsvene havasi kundipa zororo zvachose. Muri Zimbabwe ndo meseji iyo takatumidzirwa ichibva kuna vamufundisi avo. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakaoma kurova munhu vakabva vamukanda mumvura anzi nekurepa. Ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Anzi mainge muri mugore era 2017 apo zvinhu pazvainge zvakaoma zvandakazosangana nazvo kamukoma kana muzoposta zvenyu nyaya yangu kana ichiita kuti munge muchizoiposta munge muchizoshafa chitupa changu kure. Handidi kana kuzivikanwa, musaudza vanhu zita riri paprofile. Ndiri murume, ndiri makore 37 years ekuberekwa, ndinogara muno muHarare. Nyaya yangu inotondiremerawo uye handina wandanga ndichivimba naye kuti ndinge ndichibvunza, because munhu uyu munhu wekuziva wemunharaunda. Kana mudzimai wangu haatozvizivi kuti ndo zvandakasangana nazvo tichizonetsana, kuti takanetsana kwenguva yakareba nemudzimai ainge achiti kwandiri, une usimbe sei waramwa basa, but ndakangoti handingamuudzi because mudzimai wangu munhu ari very close to that family. Saka ndakatya kuti zvimwe kuda kana ndikamuudza anokwanisa kuzoenda akanotaura zvaanenge ataura apa mudhara iyeye. Ndakatoona kutoti munhu asingatyi kana kukuvadza vanhu achishandisa mishonga yake mudhara uyo wandainge ndichishandira makore acho iwawo. Zvinhu izvi zvakaitika muna 2017. Panguva iyoyo upenyu hwainge hwakaoma, ndainge ndisina basa rainge riri straight, ndainge ndichingofamba ndichingotsvaka mapeace job. Ndakazowana mukana wekushanda pamushika ndichishandisa motikari yerudzi rweToyota Wish yainge iri yeumwe mudhara uyo wemunharaunda wandakazozivira nyaya dzake zvakadzama. Murume uyo ainge ari munhu aiva nemwoyo wetsitsi. Ndiye akatondidaidza akati uzouya kumba kwangu because ainge atiwana tiri panze taburidzirwa zvinhu panze nalandlord. Pakutanga ndaingofara kuti ndawanawo basa, Mwari matinzwira tsitsi. Usiku ihwohwo patakaenda kumba kwake mushure mekunge tatsvakawo munhu wechingoro, akabva ati tinge tichiisa zvinhu zvedu mugaraji, tikarara mugaraji. Takafara chaizvo. After that ndopaakazondipa mari tikatsvaka room nemudzimai tikakwanisa kuwana pekugara. Saka ndainge ndava kufamba newishi yake. Ndainge ndichitakura vanhu kubva kumaSuburb kwatinogara kupinda muCBD, vana vekuzvikoro, kutakura vanhu. Ainge ari munhu ainge aine mwoyo wakanaka. Saka aingoda discipline chete, munhu asingamubiri mari. Zvinhu zvakatanga kushanduka zvishoma nezvishoma, asi murungu wangu uyu ainge aine tumwe tumahabits twainge tusinganzwisisiki. Dzimwe nguva aingoti handisi kushanda mazuva akati, obva anditi uya kuoffice. Ndobva ndaenda kuoffice apa ndinenge ndanzi usapinda paroad. Zvinhu zvacho zvaisanzwisisika, so kana ndasvika kuoffice ndaikwanisa kutopiwa mari. Saka ndaitoshamisika kuti takawirirana kuti inini ndinoshanda ndichimupa mari ndichiwanawo kamwe kamari kangu, but iye anotondipa salary. Ko profit yacho iri kumbobva papi? Ndakangoti munhu anenge aine mari, aine mabusinesses, haungazozivi kuti mari inenge ichibvepi. Saka ndaingogamuchira mari, but zvakatanga kundinetsa. Mukoma ndiri munhu anogona kuronga. Wesi madhamu vangu vanoti kana vakasungirira kamari kavanenge vasungirira havaburitsi. Vanokwanisa kusarudza kuti mumba munge muchiseva kana nemazai zvemwedzi wose, ende izvi vanotozviita vachiti nekuti tiri kusevha kusvika mwedzi wapera. But ipapo tainge tava kuwana mari yakawanda, tichiwana mari yakawanda, asi kurarama kwatainge tichiita tainge tava kutorarama zvaitorwadza kutodarika apo patainge tichiri munhamo ndisati ndawana basa. Zvainge zvisingachanzwisiki kuti
patainge titori vanhu vainge vachitambudzika taikwanisawo kuita zuva iro ratinototengawo beef totosevawo nebeef, but pandainge ndava kushanda ndichibata mari on a daily basis taishaya kana mari ekuti tinge tichitenga kana beef yacho. Saka zvakange zvisinganzwisisike kuti ko zviri kumbofamba sei. Saka ndakati ndava kunamata, but ndaenda kumasowe ndopandakaudzwa kuti murungu wangu ane mabusinesses ake asina kujeka. Ndakabva ndapiwa nhombo 3 dzandakanzi nhombo edzi dzaifanira kuti imwe neimwe inge ichizogara mumotikari mangu kwemazuva 10 kusvika mwedzi wapera. Saka mwedzi wakazoti uchinonopera, zvimwe kuda nhombo dzandakapiwa dzainge dzoshanda sechifumuro, because mwedzi wakati wapera akabva andifonera akati mufana wangu yakuno. Ndakabva ndaenda kumaoffices, ainge achiri makuseniseni. Ndakatongobva pamba ndakananga kumaoffices kwavo, akati kwandiri ngatifambe. Ndokubva tabuda muHarare tichienda kune kamwe kavillage kwandisingataure hangu kuti takaenda kupi. Tasvika kuko village ikoko nekuti ndiko kunobva madhamu vacho. Takasvika pamba peumwe munhu wandakabva ndatoona kuti yainge iri n'anga, but iri n'anga yechirudzi. Ndakanzwa kusagutsikana nazvo because ndainge ndakatoudzwa nevanhu vekuchechi kumazoe kuti murungu wangu ainge aine mari, but mari dzake dzainge dzisina kuchena. Ndakabva ndachizongogara zvangu mumotikari. Bosi vangu vakapinda mukati vakagara kwenguva refu, mahours kuda 3. Pavakabuda vainge vachipfungaira chivutsi mukoma kuita sekunge munhu ari kutsva. Vakasviba kuti ndo semunhu ainge azorwa matsito. Pavakapinda mumotikari havana kuda kugara kufront, vakanogara kumashure, asi vainhuhwa zvisingaiti, vainhuhwa tsvina chaiyo. Saka vakange vakabata chimwe chibhegi tikadzoka kuHarare pasina kana kutaura. Ndaiti ndikavataudza vaingoti vongopindura ma1 word. Kubva ipapo zvakatanga kuchinja zvakanyanya. Mari ikabva yatanga kuwedzera. Ndakawedzerwa mari zvakanyanyisa, asi handina kana chandakamboita ini nemari dzandainge ndichipiwa. Kusaidi kwavo boss vainge vava munhu ainge ava neimwe mari yakawandisa zvekuti vaitadza kunyatsokunzwisisa kuti vamwe mari vari kumboiwana seiko munyika yedu yeZimbabwe, isusu vamwe tichitambudzika. Vakatanga kutenga motikari dzinodhura. Ndakambochovha, but ndakangonzwa zvisingandiitiri. Ndakazorota sekuru vangu ava vainge vari munin'ina wasekuru nyakubereka vana baba vedu. Vakauya kuhope vakati muzukuru uri kuzourawa pamberi apo, chisiya basa. Saka ndakabva ndachizongosiya basa. Nemudzimai takashaudhana tikatukana zvisingaiti pandakasiya basa ndikazotanga kushanda pakambani pandava kushanda. Iko zvino mudzimai wangu haana kukwanisa kuzvinzwisisa, akangondiona sekunge ndiri rombe makore acho iwawo, nekuti mari yandaipiwa yainge yakawanda. Ndikati zvekuzochekerezwa handidi. Ndikangonyarara hangu kuti ziye mudzimai wangu pose apo paainge achindipopotera. Saka upenyu hwakati hwafamba. Vanhu vakatanga kufa. Pamba pacho panongogara paine mariro, ende pose pari kufiwa munhu anenge achirwara anotouya otogara munharaunda medu, achigara pamba pemurungu wangu iyeye anenge achirwara zvakaipisisa. Anozosvika pakufa obva achemerwa ipapo kana vachizoenda naye kumusha, asi panototanga patomboitwa rufu pamba ipapo. Zvinotyisa zvakazoitika iro rino gore. Ndakatanga kunzwa ndichiremerwa zvisingaite. Ndopakauya ndichangoti vamwe vatete vake pavakangosvika munharaunda ndakatosangana navo. Ndakangonzwa ndichida kuenda kumashops. Ndasvika kumashops ndikatovaona vachiburuka motikari vaine mwana wavo musikana. Ndikabva ndanzwa kuti ndainge ndisisina kuremerwa. Ndainzwa sekunge ndainge ndakatakura umwe mutoro waindiremera stereki. Mutoro uyu ndakabva ndachizonzwa uchiturunurwa kubva kumusana kwangu apo pandakasangana navo vatete ivavo vakashayika. Kukauya zvekare imwe hama yake ikashayika.
Zvino ndiri kuzvibvunza kuti ndozivisa mhuri yake here, because evidence ndinayo kun'anga kwaakaenda ndinokuziva, uye zvekare hari iyoyo yaakange akabata iri mubhegi. Ndaiti kana akaivhura ndaiona kuti yainge iine bepa rainge riri mukati, saka ndakangofungidzira kuti zvimwe kuda yainge iine mazita evanhu. Zvinotaurika here izvi kana kuti ndongosiyana nazvo? Muri yeZimbabwe ndo meseji iyo ndakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Dai mangotsvaka hama yemurume iyeye mubva mangoiudza kuti shamwari, ndo zvakaitika pandainge ndichishandira murungu wangu. Maybe zvinokwanisa kubatsira family iyoyo. Hanzi so far vanhu vafa gore rinori 2 so far, vanhu vatoshaika, zvichireva kuti vari kuchekeresa vanhu bosi vavo ivavo. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukwasha wangu akange ava kuhurira mwana wangu kuJoni kwavainge vari. Ndikati vange vachiuya kuno kukuzimu, ndikabva ndachizomuisira mushonga womupfuwira. Makadii zvenyu mukoma, iniwo ndiri umwe wevateereri venyu. Handina kumbogara ndakafungidzira kuti ndichazouya panapa pachirongwa after ndaenda kun'anga, but ndainge ndichida kuti ndige ndichisevha marriage yemwana wangu. Ndakati mwana wangu haangangosafi after vabva mukusafa nenhamo, iko zvino zvivava nemari, munhu kwava kutanga kuhurira mwana wangu. Ndikati kwete, handifi ndakabvuma zvinhu zvakadaro, saka ndakabva ndachizoenda kun'anga. Nyaya yangu yakamira sekudai. Ndiri mudzimai uye zvekare ndiri makore 48 years ekuberekwa. Ndigere muno muHarare. Ndine mwana wangu musikana, first born yangu, yandakarera ndega mushure mekunge baba vake vashaika. Ndakamurera mwana uyu ndikamudzidzisa kuti ange achizova munhu anozvichengetedza kusvika achizonopinda mumba make, uye zvekare ange achizvivaka muupenyu. Ndakafara chaizvo paakaroorwa, ndikafunga kuti awanawo murume achatichengeta. Asi zvinhu zvakabva zvachizochinja. Mwedzi mishoma yapfuura iyo, ndipo apo pandakatanga kunzwa nyaya dzisina kunaka nezvemukwasha wangu. Zvakatanga last year muna August, pavakatanga kunyatsokuita mari kuSouth Africa. Pakutanga ndakangozviregedza ndikati zvichanaka mwanangu, iwewe chingomeka sure kuti unomupa rudo rwako rwose. Vanhu vanochinja, asi umbohwo hwainge hwakanyanyisa. Hanzi aifona achifondana nemagirlfriend asingachadzoke kumba, uye zvekare nekurova mwana. Ndikati pakuzoroverwa mwana wangu, mwana ainge ava kungogara achingochema paWhatsApp, mama ndafunga kudzoka hangu kuZimbabwe ndinge ndichizongogara. Ndikati kwete, hazviiti. Akazondiudza akati, mama, murume ari kuti haachandidi. Mwoyo wangu wakaputsika. Ndikabva ndati zvino ndodii? Ndakashatirwa. Handina kungoshatirwa chete, ndakatsamwa zvisingaiti. Ndakabva ndachizotangawo kubvunza mumagurupu kusvika ndichizopirwawo mafone numbers eimwe n'anga. Saka ndakabva ndachizoenda kun'anga. Ndaenda kun'anga kudaro ndikanotaura nyaya yangu. Sekuru ivavo vanoshandisa glass zvechokwadi. Ndakaona kuti mwana wangu ari kushungurudzwa kuJoni, ainge achishungurudzwa nemukwasha. Ndikati zvino zvazvadai ndoita sei nai sekuru? Sekuru vakati haisi nyaya, ivo vanogona kuzvigadzirisa zvose zvichanaka. Ndaifanira kuti ndige ndichingovabhadhara chete, ivo ndivo vaizoziva zvekuita nemukwasha wangu. Ndikati zvakanaka. Vakandiudza mishonga yandainge ndichifanira kuti ndige ndichishandisa. Saka ndakambodzokera kumba ndikanzi ndinofanira kuti ndige ndichizoita mazuva akati kuti ndisingagezi, ndochengeta chipfeko ichocho. Kana ndaita mazuva akati wandei ndisingageze, kana mukwasha nemwana wangu vazouya, ndaifanira kuti ndinge ndichizomunwisa mvura iyo yandinenge ndashandisa kusoka chipfeko changu chiya chandinenge ndaita kana vhiki rose ndakangopfeka ndisingageze chichinhuhwa. Saka ndakati zvino ndodii? Ndakabva ndachizoti
kumukwasha. Ndiri kunzwa zvichinzi mukwasha muchadi mwana wangu, hapana chakaipa, munokwanisa kuuya nemwana wangu. Saka akabva achizouya mukwasha uyo ainge atori very rude, ainge asina kumbotarisira kuti ndainge ndichazomupa mushonga kuti arambe akagara nemwana wangu. Vakauya akangonyarawo kuti anga achimbosiya mudzimai wake zuva ravakasvika. Ndikati aiwa chimbogarai, then after Christmas mobva maenda. Wainge uri musi weChrismasi. Ndakabva ndachizobika zvokudya, handina kumbogara ndakaudza mwana wangu kuti ndozvandainge ndichida kuita. Ndikatora mishonga ndikaisa mumvura ikazonwiwa nemukwasha. Mushure mezuva iroro musi wa26 ndakanzwa vanhu vakamuka vachiseka. Ndikati vanhu vari kuseka panze. Ndakanzwa vanhu vachiseka ndakatofungidzira kuti zvimwe kuda vanhu vari kurovana panze. Saka ndakabuda panze ndichida kuona kuti chii chiri kuitika. Ndakashamisika ndikaona kuti mukwasha wangu ainge akatobatawo reki, mwana wangu akabata mutsvairo vachibatsirana kutsvaira chivanze changu. Ndikati hezvo ko chii chiri kuitika pano? Ndopa ndakatoona kuti mushonga uya wainge washanda. Vakaswera vachibatsirana mabasa epamba. Mukwasha akatotora motikari kwava kutoenda vakanotenga huni dzakawanda kwazvo, dzimwe dzatichiri nadzo kusvika pari nhasi. Ndikaona kuti mushonga wainge watoshanda. Mwana wangu akafara akati mama, handizivi kuti chii chakaitika. Nezuro baba Junior vakangotanga kungochema. Ndikati kochii? Vakati ndinokumbira ruregerero mudzimai wangu nekuti ndakaita nguva yakareba ndichikushungurudza. Mwari vapindira. Ndoda kutenda Mwari kuti murume wangu achinja. Vapindura minamato yangu. Mwana akatanga kuchema nomufaro, asi handina kuda kuti ndige ndichimuudza kuti zvose izvi zvakaitika hazvina kungoitika nekuda kwenyasha dzaMwari sezvaainge achifunga, sezvaanofunga kusvika pari nhasi. Ini saamai, semubereki, pane zvandakaita, uye zvino ndiri kuzvibvunza kuti ndomuudza chokwadi here mwana wangu? Kana ndikamuudza mwana wangu hakusi kuzonzi ndinenge ndakanganisa mufaro wake here, sezvo iye achitofara achitoti Mwari ndivo vakaita kuti zvose zvinge zvichizoendeka. Zvakakosha here kuti ange achiziva chokwadi, kana kuti zvakangokosha kuti ange achizova munhu anongogara akafara? Ndiri pakati pekuda kuona mwana wangu achifara zvekare nekuda kuti mwana wangu ange achiziva chokwadi chezvakaitika. Mukoma, ndibatsireiwo. Ndakaita zvinhu izvi nekuda kwerudo, asi nzira yandakashandisa semuKristu haina kunyatsokujeka. Ndoita sei? Ndongochengeta secret here, kana kuti ndongomuudzawo kubvisa mutoro uyo uri pamwoyo wangu? Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, votaura here kana kuti kwete? Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi, mukoma muri sei? Munhu wandiri kudanana naye anoshanduka kuita gudo, ende iye akazvibvuma kuti anoshanduka kuita gudo. Please, kana muposta muzongondizivisawo sei mava kusatipa nyaya idzi semaaudio, mavidhiyo ma1. Anyway, ndiri musikana uye zvekare ndine makore 26 years ekuberekwa. Ndigere munomu muJoburg. Nditoriwo munhu weclass kana kuti a slay queen. Ndiri munhu atoriwo nezvimari zvake. Ndakatengerwa motikari yangu yandiri kufamba nayo BMW. Ndakaitengerwa nemuNaija uyo wandinodanana naye. Ndakamuzvarira mwana muNigerian, uyo ndiye anogara nemwana wacho. Mushure mekunge ndamuudza kuti mwana anondikanganisa mufaro. Please don't get me wrong, hakusi kunzi mwana handimudi, but kamurererwo kacho mukoma, amai vangu vaita zvokutengesa muviri wavo pamashops epaZindoka kudhara. Saka ndakangokurira ndiri mazviri kutorerana zvikomba naamai nini vangu avo vandainge
ndichigara navo after ndadzingwa naamai ndikatanga kuvatorera zvikomba because ivo vaita zvekudanana nevarume vevanhu. Saka ndakazouya kuno kuchiita zvekutotiza but ndakazotanga kuwirirana zvakare namama. Ndakasangana nembinga yangu muna 2023 kune imwe event kuSandton, ndiwe muno muSouth Africa, mudhara wechikuru, ane mari ende ndakatongonakirwa naye. Akatanga kundichengeta, anonditengera zvandinoda, maiPhone, mari, ndikabva ndapinda nemwoyo maari. Saka kubva musi wepati patakaenda kumba kwake iye muZion, anopinda chechi ZCC iri muno muSouth Africa, akabva andipa tea iyo yaakati inwa tea, but zvakandinetsa ndezvekuti tea yacho yainge yakatopora zvayo. Ndikanwa tea, after that tikabva tasika bonde. Saka ndakabva ndatoona kuti ndo zvaanotoita, ndiwo utori muitiro wake pose apo patinenge tiri tose. Asati arara neni anotomeka sure kuti ndinotombotanga ndanwa tea. Kana ndikasanwa tea anotondimirira kusvika ndichizoinwa tea yacho, then obva achizosika neni bonde. Zvakange zvichingondinetsa. Nerimwe zuva ndakaita utsotsi, iye ainge asinganzwi zvakanaka but bonde ainge achirida, achirwara kudaro. So I was in the kitchen, ndokubva ndangonyepedzera kugadzira tea. Ndikatora masamba acho iwawo emaZCC, ndatora masamba ndikabva ndanyepedzera sekunge ndainge ndatogadzira tea, ndokubva ndatonogara paside naye ndikatanga kunwa. After that ndikabva ndaenda pamusoro pake tikatanga kusika zvedu bonde. Tichisika bonde kudaro, mukomana wacho ndopandakangoona kavision, but zvakangoitika kwechinguva chipfupi ndikatoona vision, ndikatoona kutoti ko muzasi mangu mainge musina murume ainge akarara muzasi mangu, asi ndakaona godo. Pakangoitika flash, godo riya rikabva ratongonyangarika, light rakaita sekunge rakangobwaira so, ndokubva godo ratongonyangarika. Ndikabva ndatongoona mbinga yangu ndiye ainge arara zvino pasi pangu. Ndakamubvunza, iyewo akatondibvunza kuti kasi pane zvawaona, wavhunduka chii, pane zvawaona here? Ndikabva ndati hongu, ndaona uchishanduka kuita godo. Ndokubva atoti ngatimbomira kuita bonde, handichanzwi zvakanaka. Ndakatanga kutya, ndikati ndava kuenda hangu kuapartment kwangu nekuti ndiye anondibhadharira marentals. Akanditi usaenda, mira ndikuudze. Akabva andiudza kuti iye akaita zvekuromba, ane chinhu chaanoshandisa mumabusinesses ake sezvo achiita zvematenda. Akandiudza kuti asi chitokoloshi chake chinopota chichimushandura kuita gudo apo paanenge achirara nemunhukadzi. Akati pose apo paaindipa tea iyoyo kuti maziso angu emweya ange achizova akavharika. Saka akabva andibvunza kuti can we continue kana kuti hauchadi zvako. Ndakambogara pasi mukomanashi, pasi chaipo kutoburuka pamubhedha. Ndokubva ndatanga kufunga nezvazvo, ndikati apa munhu uyu akandivimbisa mari. Dambudziko rainge riri pose, sekuru vangu vainge vachirwara nemakidney. Ndaidawo mari yakawanda yekuti ivo vange vachizoendeswa kuIndia kunorapwa kuIndia. Saka ndakabva ndachizoti it's okay, tinongoenderera mberi. Saka ndichiri murelationship iyi, kune vamwe vanokwanisa kusazvinzwisisa kuti kosei wasarudza kuti unge uchigara nemurume wauri kunyatsokuziva kuti anopota achishanduka kuita gudo ari muSouth African. Ndakasarudza izvi nekuda kwekuti situation yacho yainge yakaoma, sekuru vangu vainge vachirwara. Dai ndisina kubvuma kuramba ndichidanana naye, zvimwe kuda sekuru vangu vangadai vakazofa. So sekuru vangu vakazonzi vange vachiuya munomu muSouth, vauya munomu vakafara nagogo, tikatogara tose, tainge tichigara pamba
pembinga yangu kusvika tichizonovakwidza ndokubva vachizoenda zvavo kuIndia ngokwavakanoitwa operation. Saka my uncle is still recovering kusvika pari nhasi, ende pachiri kutodiwa mari yakatowanda kudarika mari iyo yatakashandisa apo pavakanoitwa operation kuIndia. So I'm still stuck with this guy. Kune avo vanenge vasingakwanisi kunzwisa kuti why are you still with this guy? I'm still stuck because of that. Ndiri kuda mari, handisati ndakwanisa kuricha matargets angu. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi hatisati takwanisa kuricha matargets, ndokusaka tichiri mumarelationship nembinga dzinochinja kuita makudo zvakaoma azvo vedu we. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section yapakaipa. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana shemuri sei zvenyu, please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvakare ndine makore 54 years ekuberekwa. Vana vangu vakandiparira, dai vasina kumbogara vakaisa masola panel pamba. Handisi kuzotaura hangu kuti tigere kupi nemurume wangu, but vana vedu vari kumhiri kwemakungwa vakatiparira, nekuti kubva zvatava nemagetsi pamba nekuda kwemasola atakaisirwa nevana, pamba pava neruzha. Ndachinjawo makore emurume wangu. Murume wangu munhu ava kuda kuita zvezimudhanso. Handisi kutamba, handisi kuseka, zvakangotanga zvishoma nezvishoma, achingoridza zvake mafoni achiteerera pamaYouTube. Ndiye akaitawo kuti ndizive kuti YouTube inoshanda sei, achiteerera nziyo dzevana vadiki dzemazimudhanso dzisingamboenderani nezera redu. Ndakangoti munhu anongoda music because zvakamboitika kudhara, asi zvinhu zvacho zvava kutonetsa nekuti iye akabva achizotenga maspika, akabva ati imwe room spare bedroom yomwe mwana wedu musikana uyo ari kuAmerica, akati ndo yava studio yake. Ndakazvibhana ndikati handidi vanhu pamba pangu. Painge pava kugara pakazara zvevakomana mushure mekunge ati ndawana producer wangu uyo anenge achindiproducer. Ndikati handidi zvisina basa pamba pangu. Saka handizivi kuti ndiani akazomudzidzisa kugadzira music dzacho dzaanenge achigadzira. Ruzhawe ndanzwa nenoise usiku handirari, munhu anenge achingoridza music dzake achizvirekodha. Dzimwe nguva ndinoti kana ndabvawo kunotengesa, imba inenge ichiita kuvibrata nekuda kwenoise, achiimba achidzokorora vhesi rimwe chete kakawanda. Ndaiti zvichapera. Murume wangu iye anenge achitotaura achiti studio yake ichazokura, ari kuti ndichasvika pana levels production. Saka zvinhu izvi zvakamboitika kumashure. Murume wangu anoita sekunge anotomborasika njere. Izvezvi ari kuita kushandisa mari yakawanda achitenga zvinhu zvemustudio. Apa nezera rake hazvisi kana kumbowirirana zvachose. Muna 2011 akamboti ava kuda kuita zvemusic, akati ndichava saMacheso. Akatanga kutotenga magitare nemadrums, ainge atova neband. Handizivi kuti zvinhu izvozvo akazozvitengesa here, akangozviita kuda kwemwedzi mitatu zvikabva zvapera. Zvakaitika futi muna 1998 akati ndava kuda kuita zvepolitics, ndava kutogadzira pati yangu, ndichavhoterwa nevanhu, ndichava president. Akawesta mari achitengera vanhu doro, achikoka vanhu achiti ndikuda kugadzira pati, zvikabva zvatongoperawo zvakadaro. Iko zvinozvi tapinda muzimudhanso. Handizivi kuti zvichapererawo here pazimudhanso kana kuti zvicharamba zvichingoenderera kumberi. Handizivi kuti murume wangu ndotaura naye sei. Handidi kuti munge muchindiseka nekuti ndiri kutosanganawo nedambudziko nezera rake. Rezva ari kuita hazvisi kutombowirirana. Mari yaari kushandisa imari yakawanda.
akatumidzirwa mari nemwana wedu ari kuAmerica. Mari iyoyo yainge iri 2000 something. Ndakamubvunza kuti ko mari yamakatumidzirwa maitei nayo? Akauya nelaptop akati ndatenga laptop iyi iri good for sound quality yaanoshandisa mustudio make. Nai zvinoita here mari yekuti unokwanisa kutenga kana zvipfuwo ukaita maprojects ako akanotenga zvake laptop. Ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe. Ndichange ndichizoteverawo ndiri mucomment section zvomwe kuda ndichamunzwisawo nyaya iyoyi kana moiverenga, kana akaona macomments evamwe zvomwe kuda anokwanisa kuzosiyana nazvo, aona kuti zvinenge zvisina kukodzera kuti nezera rake ange achizonzi anoita zvemazimu danso. Zvinoda kuti ange achizvisiyira kuvana vadiki izvi. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo koko avo mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.